Changandigadzira kwavaita vana baba tichakumbira kuti muchireka iri kumashure mangu vana mai tichiredza mupokuti uchire vana baba idzogorore zvakare Penyato. Aku tuh padahal Chikomba Chikomba. Adzimai vaksho vari ku. Adzimai vaksho. Wa hapo. Chitaura ito tinokuudza kuti ita. Nyara yake. Nyaya yangu yakaitika muna 2019 swa 3 July. Ini ndaenda kubasa. Ndienda kubasa murume waiuya kumba kwangu. Ashuya kumba kwangu ashinyepera chiprofita kuti anogara pachechi paunited madzimai edu ainonochera mvura vachibhadhara pamwedzi saka akashandisa mukana iwoyo wokupfimba mudzimai wangu akarara naye akaita zvaaita. Inini pane ndisipo ndoenda kubasa 21 days 7 days walk. Ndakauya kuri muswa, in fact ndakabata message muswa 3 July 2019 ndakaudzokera kubasa. Message iyo yanga yakanzizvo aripo here mukoma ko ari kudzokera rini, zvikanzi aripo asi manje ari kubuda, zvikanzi wewe kunditsvinyira kutondidadira, zvikanzi iwongo asingasiveri kuti ndiri kumwedzi. Zvikanzi ari kurarama sei, inini watondinonokera, zvikanzi mira ndiri kuuya ikoko. Chakaitika ndechekuti mudzimai wangu ndingati mwedzi wangu wapfuura waJune wacho, foni yake yanga yaane pin code isisaiswe pasi. Inini hangu semaongorora ndakazviita ndakangoti zvinhu izvi ndichazvibata. Saka chakaitika musiwo ndechekuti inini ndakaoneka ndikati ndorambomhanya kuti aroni pane zvandoda kunotenga ndichibva ndadzokera kubasa. Ndakangoenda zve 2 minutes ndobva ndanotenga zvezvangu ndobva ndadzoka. Iye akanga aenda kumvura kuna chakuda kuya. Ndobva akanganwa foni sezvineiwo musiwo yakanga ibvisawo pin code. Ndichipinda mumba ndobva ndatoona message ichipinda. Ndobva ndakotora foni ndobva ndaenda nayo ndanoinika. Mudzimai nguva diki akabva auya arangarira kuti asiya foni. Achisvika pamba akaswana ndisipo ndakandoenda kwamai akanditeera ikoko. Akasvika zvikanzi bamurvi ndimi atakura foni here. Ndikati ndirambotora foni handiramboiona andisechi. Ndobva ndangoita pasina chandiri kuziva. Ndakabuda ndikaenda kubasa. Pa 2 weeks mudzimai wangu akanditeera. Ndobva asvika achiti kune nyaya iriko kumba ndiri kunzi zvenini ndiri kudanana chakuda ndakazobatwa nechikomba nemamwe madzimai ndikatukwa kumvura. Saka nyaya yacho yakamirira imini ndikati iwe chienda, nyaya iyo ngaiende inogadziriswa nasabhu. Kana ichinge yagadziriswa pamune mafsira nyaya ndopa ndichaita sei, ndopa ndichaitangira. Pakudzokera pamameseji pane pandakaona pakanzizvo, saka wakavaita sei. Ipapo pakandiitisa meseji pakandishungurudza ndikasanzwisisa kuti paida kuedza kutaura kuti udii. Ndakaenda ndichienda kubasa ndiri mumotikari ndakatanga kurwadziwa nenhengo yangu zvisingaite kuita sokunonzi iri kuchekwa. Ndofunga ndakaenda kubasa pa 2 weeks dzandakapedza ndiri kusvika mudzimai auye ndairwadziwa. Andiudza nyaya ndobva ndamuti chienda nyaya inotongwa, kana yatongwa wozondiudza, but enda unoudza chakuda kuti ndiri kuuya ikoko. Akadzokera kumba, nyaya haina kukwanisa kunotongwa kwasabhu, yainzi iri kumirira inini. Inini pandakadzoka kubasa, musi wandakadzoka kubasa musi wa 27 August, ndakabva ndamufonera mudzimai ndikati handei tonosangana kuHarare kumunin'ina wake.
ndobva ndafonera mukoma wake ari kuBeatrice ndikati ngatisanganeko Harare kumunin'ina maini. Taenda ikoko ava ndakavatextira mameseji handina kuvaforwardira mameseji akanga ari mufoni ndakavatextira. Saka ivo vakaudza munin'ina wavo nyaya yakanga yaitika ini handina kumuudza. Saka tosvika togara pasi ndovatsanangurira kuti munin'ina wanyu haasi kundifambira zvakanaka, kune nyaya dzekuti ari kudanana naChakuda akairamba nyaya pachena. Ndikati maita zvakanaka. Matauriro akaita ndeyekuti hama dzake dzakagutsikana kuti ndaimunyepera kusvika vatondiudza kuti bamunini ishanje dzamuita. Ndikati alright, maita zvakanaka. Ndaura uchikuudzai kuti zvatanga tichitaura zvisi zvezvi tanga tichinyepa. Ndopa ndakaburitsa foni ndobva ndavapa. Zvikanzi ndimi manga mune foni. Ndikati hongu ndini nayo. Mashoko ese anga achitaurwa nemudzimai wangu achiti ari kupomerwa, verengai mameseji aya. Vakoma vacho nemunin'ina wacho vakanyara vakati munin'ina mumwe achiti mukoma dai wanga watokumbira ruregero uchi kumurume wako. Iye haana kukwanisa kundikumbira ruregerero. Ndobva ndati zvaaramba kukumbira ruregerero handei naye patete, nyaya ifambe igadziriswe nevakuru. Akaramba akati kana zvazvekuenda kwatete ina ndichakwanisa kuita se kuenda ikoko, ini ndakuenda musha kwedu. Zvikanzi unoenda kunodii kumusha, iwe uchiziva kuti wavakaramba. Takatseketedza nyaya kusvika sisi vacho vakandifunza kuti saka todii. Kati maigo iyi nyaya handingagoni hangu iendesa mberi. Nyaya iri kuitika ndeyekuti akati ari kuda kuenda kumusha anogona kuenda hongu, but dambudziko richasara kuvana vavo. Saka nekuda kwevana ngatidzokerei kumba. Tadzokera kumba, tisati tadzokera kumba ndakafonera Chakuda. Ndikati Chakuda, uri kuziva here nyaya yako? Zvikanzi hongu. Ndikati ndiri kuuya ikoko. Zvikanzi ndapota musauye kumba kwangu, regai ndigouya ikoko. Ndikati zvautonditaurira ndati ndiri kuita sei? Ndiri kuuya ikoko. Tichinosvika kumba mudzimai wangu handina kana chandakataura naye. Nyaya yakangoitawo seyangonyararwa. Handina kumubvunza, ndamutuka, handina kana kumupopotera. Uyu manheru acho akauya. Ndikati wauya kuzoitei? Handisoda kukwana panapo. Zvikanzi aiwa nyaya dzangu ndiri kudziziva. Ndikati ndinoziva here kuti ndogona kukuvadza, saka suduruka panapo. Zvikanzi ndauya kuti titaurirane nekuti nyaya iyi ikasvika kumudzimai wangu haizobuda zvakanaka. Ndikati ndo zvauri kufunga, musha wangu woparadza asi uri kuda kuprotekta mudzimai wako. Zvikanzi kana kuri kubhadhara ndobhadhara. Ndikati handidi kubhadhara wanyewe. Akati aiwa ndinobhadhara. Ndikati unobhadhara, saka wondibhadhara $1,000. Zvikanzi hongu ndinobhadhara. Akaenda, ndofunga akapedza 2 weeks ndobva auya ne$20. Ndobva andipa. Ndikati ndo mari yacho here uta zvekutamba neni, uchazondipa kugumbuka zvokuti ndichatora action. Nyaya iyi handina kuifambisa nemhaka yekuti ndakanga ndichida kuedza kuprotekta vana vangu. Handina kuziva kuti murume uyu kauyu anotori nenyaya yaari kuronga rweseri. Zvichida mudzimai akanga akutyiswa nemhaka yekuti handina kumubvunza. Saka vane zvimwe zvavakatanga kuronga. Vachironga, ini ndichidzokera kubasa, ndichidzokera kubasa, handisi kutaura. Uyu akangonyararawo. Right? Mumwe musi ndakamuendera. Ndikati ngatisainiranei pasi. Nyora nyaya yako. Ndobva anyora. Ndobva ndati chindipa. Ndobva ndakachengeta. Umbo hwese hwanga huripo hwekufambidzana kwavaita, mudzimai akadhilita zvese zvikapera, uyu achiparadzawo nekwake. Right? Ndikati imimi munutaura zvichokwadi kuti makanga muchirarama nese. Zvikanzi uyu ndobva ndamuti handi unondiratidza kwawakarara nemudzimai. Ndobva ndobva asikondiratidza kwaiti ndokwairara nemudzimai. Ndikati ndepapi? Akapashaya. Haana kupanongedzera. Right? Ndobva ndamuchienda kumba kwako. Mudzimai ndobva ndamuti iwe wairara nemurume. Zvikanzi kupi?
vataenda same direction vanondiratidzawo kwake papi hapana kuwanika. pamusoro Changamira ndingati matsananguriro avaita hapana pandingati varesu vakaita semutoyo vakafona ndatonezivaongo vakauchaja mari 1000 ukabhadhara mari ndingati mari hombe yandakabhadhara ndandavati chakupai 10,000 dina ndikazova pai 5,000 mukati tsamba yacho yakanyora ukapuwa chiwe akandipa $20 ndobva achandipa zvidhina 5,000 ndobva ndaenda kunotora zvidhina ndakawana kwini 2,000 akati zvimwe zvakashandiswa nemunin'ina wake gore rero ndobva radarika ndobva azonditi achandipa futi zvimwe 5,000 ndikati uyu munhu arikuda kutamba neni paipai ndakaenda kunozvitora ndega nemota ndikati takura zvidhina zvacho zvive kuno kwakatakurwa futi 2,000 zvakaunzwa pamba zvakaunzwa nadombo jena pane chimwe so pazvino zvamapuwa ma1000 mangani 4,000 pamusoro Changamira zvidhina i5,000 ndofunga ndataura pa kutanga kuti zvizowataura hapana pawapodzi mamukawirana mari 1,000 unobhadhara mudare munoti kuti munhu kana abatwa nomukadzi womunhu mombe 4 depends kuti wabatwa sei kana kusvika 6 tosvika kuitira kuti upombodzi kamwe but panapa unobhadhara 920 iva unobhadhara every month unobhadhara 300 handisi kushora kutonga kwenyu pane nyaya dzimwe dzandandoda kuti dzijeteswa ndandisina kupedza mudzimai wangu akaronga nemurume akasimuka akaenda kumusha kwavo asimuka aenda kumusha kwavo akaenda nevana 2 mukuru wacho akaramba kuenda right mukadzi achisvika kuti vaparadze umbowo kuti hakuna nyaya iriko mukadzi akasimuka akaenda kuSouth Africa 2020 muna February vana vangu 2 vari kumarondera kuti hakwandi kuita kunoku havazive baba havazive mai from 2020 up to day pamusoro pezvo inhandira mudzimai handisi kukwanisa kuroora mudzimai nhengo yangu haisi kumira nekuda kwemurume ndakamuudza akati ndinogona kukurapani uyu pamusoro Changamira ndofunga kumashure kwese kundataura kuti hapana kana pawapodza ndopindura panhu pekutanga kuti hanzi ine ndakauraya umbowo handina kuuraya umbowo nokuti handina kupinda ndakaramba nyaya alright nenyaya yakuti kuti hanzi ndakavagadzira ipapo ndofunga ndoona madzimambo kunotorwa n'anga kana chii ndinoda kuti tiende kwese kana ndiri zvandakabata ndinobata wanyora here mari yandako inogwadza idzokere pa1000 daititaiso but nhengo yakaisumira batitaiso ndinogona kusangana nemudzimai pamukamwe chete zvatopera batitaiso unozouya ndianowanga zouya unoona uzvaka unogona badzo kutanga unda nemunachoka chinyuzi kana azouya arungi kaona kugadzirwa asangana zvinoitika